Tinokutokezai mabuja akanaka tauya anonhaudzo zuwa rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno hwambudzi kureketa kuno muSouth Africa nyasi wadokedera iti batai murefu batai mupfupi wari kuita kumhanyidzana karikiriki kokuenda kotenga zvinhu zvakagwisiwa mutengo mhanduwe kwedu kuno kuribe chakadando iko kuSouth Africa wanotoitenza zita rokuti kwai Black Friday varume wanokamari vanenge vachienda kokumbana nozvinhu tikuti makorokoto zvavo vabi yedu kwedu uno zvichasvikawo rimwe zuva gorekai henyu kusha mhanduwe toringazve munauza nyasi viipapa zimuseki yakureketai kuti zvakanyorewa bvunzo noapwerewo giredhi yochinomwe kwai zvaburika kwai ipapa kubva musomuvhuro wabereki wanoayo wapwerewo vanokuona kutoenda kotora zvakaburika mubvunzo dzawagonyora ndokuita kuzvinukawo rekai tione vari kutotiwo vari kufara nokutoti vanhu vakapasa hwendo huno vari kusvika zvikamu 49% pachirungu tikuti makorokoto. Jojo Charamba agosimuka akabatanidzaye noZimbabwe Media Commission kuti wakutidzire mwoto kamhandiwe pakaita kunyangariwa mwoto uri kuenda kubepa nhauro Newsday nomupepete mukuru wawo kwai magoreketa zvinhu zvopwito magoreketa zvinhu zvokufunga musoro wenyu mega asi zviri zvinhu zviri kuitika munoda kukonzeresa kuti nyika ivhunduke munoda kukonzeresa kuti nyika iite zvakanyangaritsa nokuda kwemasoko enyu kwai masoko yacho anga ari yokuti wamunangarwa wari kusenzesa mapazi obato asi iwo chaiwo wanofanira kusenzesa kuti waite kuti wanhu wade kuti wapindepo kare kusvikira 2030 mabuja rekai tizvione kumberiko kuno nyaya ticharamba edu takaringa kuti zvinoperera apapi gurukotaro zvinoitika munyika yeSouth Africa Leon Skiba agoreketai kutoti aiwa taingidzira kusenza kwemapepa oZP muSouth Africa mo wazhinji waZimbabwe wanga wanetseka fani kuti woita sei wari kuziva kuti woita zvokudini asi tikuramba tichizvitenda izvo rekai tione kuti zvichasvika papi tikundoshuwira nokunamatira kutoti rimwe zuva andomukira ati wakomana rekai tipe vanhu vekuZimbabwe mapepa okaita zvitupai akadando anenge aita kunota mhandiwe kunatsa kusvinu rekai tione kuti zvinosvika papi tinenge tichizokunyepai. Hurumende yagoburitsa iyo mutemo mutsva wairi kureketa kuti kuchiribe munhu ari kubvumiwa kuchera kwese kungade kucheriwa kunyanya goridhe muhwizi alluvial mining pachirungu kwai izvezvi pachiribe kunyangwe waye wanga wambopuwa mvumo yekuti mimi cherai pakati kwai wese tawarambidza pachiribe ano mvumo yekuchera asi chaakutorwadza waakuita izvi nzizi dzatoita kupera mhanduwe pachiribe chisvinu vanhu vaakutambura nokusaya mvura nonyaya yekuti hwizi hwaparadziwa kunyanya vanhu waye wanoita kusvika wobva watanda kuparadza mhanduwe zvokuti kana muri kumboboya mvura panenge pasichiribe ipapo rekai tione kuti zvichanhadzirisiwa chere kana kuti zvicharamba zvakadando tinenge tichizokunyepai. Apa nyasi tikuda kupakurirapo kare zvimwe zvakaburika mukuturiwako kutekaidzwa kweMarina Muturi Ncube goti ipapa takaitoisa mamirioni 9 okuti nhandare yoNational Sports inhadzirisiwe chiri kutonakidza ipapa wacho wakambotsvaka kuti zvinoda mari vari kureketa kuti inoda mamirioni 25 25 million pachirungu asi ivo vari kuisa zvavo kachidimbo orerere kwari kuringira kuti basa rinopera zvisvino paribe zvakadando rekai tione
apa nyaya yokuseenzesa mapurasitiki kamhanduwe kana maenda kotenga zvinhu mumastoromo kwaita akutoda kutoisa zvikamu 20 kubva muzana 20% yomutemo kuti anenge atenga purasitikiro agobhadhara. Pakanyangarapo ukuwo izvezvi kwai munhu wese anenge ane kasitoro kache, anonge ane katakishopu kache, anonge ane kapi kese kanongondopinza mari mhanduwe, unofanira kunyoresa kuzimura inonzi income tax, kana kuti ukareka kugonyoresa tikakubata wobhadhara zviuru 15 zvomari yekuAmerica choupenzi. Pano nyaya apo rekaiti zvione kuti wachazvikona chere. Bai kunyange nevanotengesa dzimotika chaiwo wanenge wachitodando, unobva waona kuti pakaoma. Ndosaka Tendai Biti paanyora ari kunyora abudisa pachena nokutanika nokuvhunduka chaiko, achireketa kuti wakomana, kana makamboona vanhu vari benzero dzokubudiriretsa nyika ndiwo ava vari kutonga ava. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvi. Pano nyaya chaipo. Kanzuru reguta reHarare kureketa kuno yatoti tekupinda pokare. Wari kumiraba ipapa waenda kumufakose kwaindo kwaburika vhidhiyo yayo wariko wari kupwanya mhanduwe, pwanya zvese wari kundopwanya. Wendo huno waribe waopwanya dzimba asi wari kupwanya mhanduwe, pakaita kuoma apo. Tikaiti kuona kuti zvinosvika papi chaipo. Kambani yokuimba kwaiyaimba nevamwe vanhu vatsva asi yabenhutsa J Mupamhanga kuti ndiye arambe agere hunde paboka rinotonga kambani iyi, board of directors pachirungu. Asi kwaya kubatsirwa naG Bema, pokare naT Bernard, naC Bed, naE Denhere, naC Mehos, pokare naA Pasco, naV Zifudzi. Tikuti makorokoto kune waisiwawo. Tikaiti kuona kuti wachatikaidza basa chere zvino zvinoita kuti nyika ikone kuboya chouwiri uye kutoti tiite kutengesa makambani zvavari kuronga iwana muturi. Mutongi Ngoni Nduna kwai wagopa angari ndiye mutedzeri waDavid Kotati kuBulawayo bhero romadhora 100. Kwaiapuwa bhero romadhora 100 mhanduwe akagonza areke kugovhiringana nevanhu wari kuita zvokuferefeta nyaya yache. Rekaiti kuona kuti achazvikona chere izvozvo kana kuti zvinenge zvienda nopapi. Ticharamba takaringa tinenge tichindokunyepa imo. ZBC yagoburika iri kureketa kutoti wendo huno izvezvi kwano magonyeti 5 auya akazara zvokugarira kamhanduwe, zvokugarira zviri kudiwa noFIFA zviya, mabucket seats pachirungu. Rekai tione kuti ndizvo chere zvinoita kuti nhandare ikone kuseenza kana kuti patorohwa dhiri mari ikajiwa ipapo mhanduwe, zvinoita kuoma chaiko. Zvomunyika medu zvakaita kunyangariwa. KuBritain waZimbabwe wagoendapo ikweyo gore parakasvika mwedzi wa10 wanga wari kusvika zviuru 36,000 pachirungu. Tato isusu panhamba yechishanu mhanduwe panyika dziri pasi rese dzino vanhu vakawanditsa wariko kuBritain. Tiri mumashure basi muIndia, muNigeria. Iwe pakaoma apo, pakaoma. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichizokunyepa imo. Kambani yoChopizi yatiyo yakutengesa kambani yayo kuZimbabwe, yati yakutotsvaka anotenga izvezvi kuti anotengayo agoite tusvinu. Wari kuhwadziwa fani nomaitiro ari kuita hurumende kuchinja zvinhu, kuramba wakasunga pokare nyaya dzomari,
ureka kuvapawo mari dzavo kana wadzida kuti toda kutenga chakati, wobva warambiwa mhanduwe, ipapo ndo pano nyaya inonyanya kurwadza ipapo. Regai tione kuti zvichapera sei. Zimbabwe Cricket wari kufungidzira kuti iwo waiwa nokubulawayo wari kuda kutsigira mutambo cricket nekuti wari kuuya kunhandare ukanga wahwine zvisvino waona kuti vanhu vanoreka kuuya chere. Ipapo wagototi mitambo yasara taakuisa kuHarare tozoona kuti zvinotekaira sei. Asi wabva wati pokare tapuwa mari nokambani yomukuru kuti kwai tiite zvokuisa pambasha dzedu. Mari yacho kwaiwapowa zviuru 300,000 pachirungu. Tikati ewo kam ndo makorokoto chaiwo. Regai tiringedze rikiitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa. Nyasi Ramaphosa anhu wabiyawo wangu wariko wari kuti tikutenderera tichioda kuona kuti zviri kutekaira sei izvozvo chekuita nokukubiwa kwevadzimai, gender based violence pachirungu. Regai tione kuti zvinosvika papi. Pokare kambani yeMTN yagoti mubi yedu Ralph Mupita ari kuramba aripo agere hunde ipapo kusvikira gore ra2030 kuti makorokoto mubi yedu. KuMozambique kuri pechi zvino zviri kutoramba zvindoenderera pano pari kuramba pachindopfuta mwoto zvokutoti heno kuti zviri kudini. Nyasi mavhidhiyo aburika mazhinji anga ari okumatora wanga wari kutora matanho chaiko. Pakachira pakanyangariwa. Regai tione kuti zvinosvika papi ipapo. Tinenge takandoringa tichizokunyepai. KuNamibia mutungamiriri wenyika ikweyo abvuma hache kuti vakatekaidza sarudzo zvisirizvo iwo zeki yekuNamibia, asi aramba kuvapa mhosva akati aiwaba tikuvapa pamhosva. Iwe tikuziva pfumbatsiwa warumisiwa bvuta rombudzi uchareketa sei. Regai tione kuti zvinosvika papi. Ime pakaita kunyangariwapo. KuBritain wagwesa mutemo izvezvi unohwadza, mutemo wekuti kana hama dzomunhu dzikauya dzikati tichada kuti aramba ari mupenyu achihwaritsa otobvisa, vanobva vandobvisa michiniyo kuti kwai upfe. Imi pakanyangariwapo. Regai tione kwazvinoperera. Uku chikwata choLeicester City chagoti icho Ruud van Nistelrooy ndiye akiita murairidzi ikweyo kuti makorokoto. Takadaro mabuja regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.